mimi. Na asili nedele wako. Amen. Hilo kona natuwa mimi. Amen. Shaka kichukunieta na asili zaheda ze. Amen. Uyewa kisiwa. Ujibuwa kichepa kisiwa. Amen. Na asili afaya na nukukunda sija nenda. Amen. Wimbi. Amen. Na asili ya ufisa kichukunieta. Oh,
Yaubisa zvitana na zvese. Yaudzurira mavoko musoro kuti ndisakudzura mhepo. Yaudira mvura kuti ndisakudira mhepo. Dora zvinhu zvinopedzera nemoni pane zvako. Mhepo dzakubudeko zvinezvi. That's my last thing. This is my last attempt. Yaupinda iko. This is my last attempt. Yaupinda iko. Yes. Gavano. Shabana kisa Johan. Shabana kisa Johan. Kina mukati mabai. Kina mwaza mukati mabai. Oh, mister. Hakuna mwimbiri. Hakuna mwimbiri. Yeah.
Spirit. You are the king of the king.
Ati nyarare. Where are the roots? Are you sinning? Are not my too much stubborn spirits? Are not the end in a new Buddha? No man. Was an end of man. Munuese Garepa Singh, the government journalist. As Nabasa no Garabusha, Zimbabwe, I face it, I face it, I face it. As long as Papa Pano Garabano got you, and one bed of the Yasaka and Yama, Katam Pason, or Garam Puram Puja. Babalu. Garisem Katanga. Raka we ane muope itafanga njuzi ndo kurota kwa mnye ati Aisi njuzi mepe kupata Udiye mbrakata Prophet Take your water then Karma mdiye mbrakata Unofana ucheno kulewe Father In the name of the Father Father and the Son Father and the Holy Spirit Chile kere Do anyway Sungai Baba Mai. But I'm China Matangua Zatuma. Akashiwan when it's Agashka Pamurga, who's in Bokuna Matamuno Famai. Mapia Karamuri Devum. Sapa to wait an hour, is this a Umbrano Firago as you are mine? But okay. Same to what?
Mana dokja? Batu ada jaga riba ada apa? Aisyen kangen. Mana main dia minum kisah mau kong kisah itu kata. Lagu tak utuh rachi ni cuma cakap bagu muri tuas. Aisyen raya jaga bapa. Zini zibaba zana si kerem kumbraga zini zinya. Zana si tatu zambu dia pasal cuma cede. Ijo tu nanti bapa cakap mana. Anak yang cuma miri, dia mikir baru. Saya kesannya saya mahagi dati mui, kisem kanwa, kau kisah kini coto, kisah cokam, kisah mawa, nebur nebur elva. Kumbira utuwe ni uroro, kwenye zikawati wa nwale uchingi kwa iwa.
Imam Rao Sharwa Church, Maka Sharwa Waberik, Maka Sharwa Church, Mchiba Waberik, Mukavere na book in Exodus 20:12 number inside. You know, to honor your parents, if you want the days of your life on earth to be numbered. Kana uchinge uchida upenyu upenyu wakazara nekuzadzwa neropafazi kudzaba kwako nani ngatitauretese kudzaba kwako namai wako kuti mazuva anopuwa naJehovha Mwari wako aunogara pamusoro penyika ino anga akazara nekuzadzwa neropafazi ida kwako sekuda kwaunozviita ndaikumbirawo vaimbiri mumbondiimbirawo amai Maria imagaba Yeah.
Amen. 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 Kana dada isom. Ndirutaura kuti dare raise Jakobo itsime. Jakobo akazochera tsime rikabuda mvura motimba mapiki matatu. Mvura yakatubuka. Ini pasipana hapana atambo itama kwaza matatu akapata mvura. Mvura ndosaka kuti gwachidzi tsime raJakobo mvura yakabuda yakazotozomwiwa nemhuka kana zvedondo nemhuka dzomusha. Randagadzira pano dare. Rakapwana sezvariri. Mepo waenda bvisa kuno. Nda pamaona achimhanya apa. Vamhanya mutumita tivari vana. Kwira kuti vabata matimana mwedzi gumi nemiri 365 day plus zero. Gore. Mutemo waSt John unoti. Endai munorara pachishanu nemusi wechishanu. Musara kabonde nemusi wechishanu. Musadya nyama nemusi wechishanu. Izuva rekudya zvinhu zvokutsanya. Musi wechishanu ndowakarerwa Jesu. Ndakakuudzai kuti takauya tiri vakomana vatatu. Inini ndiri mukomana wokupedzisira muina gotwe mimba yaJohani. Mukoma mukuru ndiwo munonzi wachinzi Sabata Johani mumberume akabva nekomarangi. Ndiye akapuwa tsvimbo yesabata. Ndokumaro ndakashanda mazuva matanhatu nechinomwe ndokuzorora. Ndosaka kuchiona kuti kana vachimba komarangi. Takura mimba yemu dzimwana komana Yesu Kristu zvichira kuti Emmanuel kureva kuti Mwari anini anesu ndopatangira Johani Masoro ndosamuchona achibva dzimba dzose dzekwa Johani Masoro dzaimba dzese handi dzawo dzedzamari ndedzokudenga uye Johani Masoro chechiye chokwadi ini kana maona vanhu kwa Johani Masoro maona namukoma
amuna kuona vatoro ivo kana vari masaskam vari maparanzi vachikuva chidhiro hakuna munhu akambobereka mwana aiyeoga unotobereka mwana une mumwe anenge ari opposite sex kureva kuti unoume nemukadzi nokuti une vanhu vachienda kwatinichi saka mutungamiri gabriel makabva vakaripa iyaiya makabva vatopedza nemusoshanu natiri vakabvaenda isu vakatotanga futi kutobata chestens manje takumira manje kuti ko zvino zvaari kuno avigwa muguva rakanga rakatengwa najosefa warimatiya zvino anomuka here sezvaakareva saka musiwechishanu isusu tinovatarara ti musi wasabata takujenhana namukoma johani marange tatopinda futi nawo musabata svondo haisi sabata chishanu haisi sabata chishanu zvinoreva zuva rakarayirwa nemaronda mashanu akabayiwa kuti chipikiri chimwe chete maronda mairi mumakumbo nemaronda mairi ekuku neronda rimwe chete pavaita maramangani saka isimusi wechishanu ava chivharara 3 takutenda kunorindira kumuka joni masvaigo nekuimba kana mutungamiri gabriel nesosvondo joni maranga vakwanise zvachose kana kuimba kushanu sosvondo izuva rangu inini iroro zuva ndoramaona nhasi kana vanhu vakatarisa chechi ine st john vanoti kachechi akadeichi zvino zvino ndeke shurumurume havazi kunyeva ndezvechokwadi this is a new dispensation a new era a new church in a new dispensation in a new world zvamunoona chinono mwete kuna vafana vafana so indakatumwa kwavafana vese vanopota dombo vese vanomwa mutsombodhiya vese vanomotumbwa vese indakatumwa kuzovatora vese plus nokutora imesi yaulaambatika matoro zvakaita sei unotoya che ndakatumwa kuzogeza nyika kuzopedza ini mufanira kuti ndakauya kuzopururudza kuuya kwakristu iri panakauya kuzopururudza kuuya kwakristu ndinoti makorokoti vamuka titambire tigamuchiri chipokita chaita sei ndosaka kutiwa chiti ini ndiri gotomimba yani ndiri gotomimba yababa asi ndirinangobachi zvisina kutaura nanamukoma ndozvanda kutaura zvisina kutaurwa nanamukoma ndiri kutaura izvozvo ezvine nguva nyowani isiri kumboda vanhu vadhara kuti vataura zvemazuva ano ezvino kana munhu mudhara akaramba zvinyowani urutosara nokuti pamainamatira izvozvo izvi pari kuiswa hoti nakansela hapana chekutukirana chinjandinoramba masangano avamunhu akauya akabata kubhaibheri wakabata tsvimbo wakabata bhaibheri wakabata gidi ndo vanhu vandoramba I was in Rome I studied about Roman Catholic yatora kutoshipwa even the pope today akatotaura ndasina basa kuti kana munengupene muri wakange varorana nezvino musingaafecte chechenu atorasika pope atosiyana mapope ese kana john pope wakataura kuti ngochani bodo ndozvaochoona zimbabwe is the center of prayer ndoona akasvikira izwi kuti tanzania ive nemuposto ijohani masoro ndemuno kuti kenya ive nemuposto ndemuno zimbabwe ndiyo senda yemweya taura tinzwe zimbabwe ndiyo senda yemweya manamatira amuri kuita if you go to israel ndo manamatira anoita vari kutoshamisika kana maendako kana ndaendako ndichanovakumbira kuti patiri kuita inonzi 2013 senge tinomhando kuisraeri vanofanira kuti vauye kuno vaone chinamato chai chaicho nekurasika kwavo kupere vatarira nekuziva mwari mupenyu anorarama unamata pamwe chete tiri testa kuda kuti tose takaita zvatakaita tigare panhaka tichengete mukono murayiro wamutumwa st john ndokuti tichengeteke auna sina mitemo Mozisi, Zura, Renyi, Arme, Tina, Demo, Anya, Nera,
nyasi dzenyu tapombana sidi kana chiporofita. Ropina majera mfenete. Asabudi. Yayanga ichitorwa na amaripa. Inoda kana pambo takapinda penda takanda pata nzvimbo. Bozi nokuna kuro Africans. Bada iita Africans bozi ini yakanda kubira kudenje. Wambo nyoro wale leo nyuga resho kwa kule ni mwana wasika zi. Vile ziki ni jamu kapi, wambo zita. Ha? Kupa na kuchika zi mwungu wako. Jamari. Kupa na kuchika mwari. Dati chikachi? Mwari. Usuna ndakati na elda mazogo. Elda mazogo nuna uti. Nyana te awa, ituwa usiku ina kwa Big Sunday, the whole of Harare. Not my dog, I got in the yes. I got a shop one room. I did a saloon room, a family of Tanga, and a Philip Gaza. For I got a dog, I want to share my shop with nobody. I'm going to pay. I have to take it. I was a guy with one who I got with me that I got Kumbuka. That is in direct. You know, my single dinner was this. We're going to go back to my boat, run six, my five. Not one of the Simbarama Mongaran has soon the way and dinner. In Nagati Nagati is a pass with Baba. Room sort of thing. Yes, where I did not show the financials of Pagano. I would have a piece of a car of bigger was a choice. Aga chair, Kaluza, Matrok, and those who are Agati Nugaru. Shall we change as you roll out? Never get a devil for what's not cool. I understand. Saka big study, Yara Dama dog. I kill him, Papa Guinea drop a sentry fan. I even think big study. You don't have a big study, and this was it. Kanobonuka, said to General Kanobonuka. I got a bit of a car, Kanobonuka. Yes. You want to remember that he parted. That man was a man, principal. I have a principal. Mitiose, Iripa Assembly, Yeba Pene, Yakajgar, Wanama Togo, Yak Sarebo Snechi Kura, Yachino Kuya Ben, Ramam Chapuri Ramufu, Sembambe, Amunke, Nebuti, Unuen, Neo Apostle, Susian, Mutemwa Mufabana, yes, you know, Uchuku Ramka. I don't know what I'm saying. I don't know what I'm saying. I don't know what I'm saying. Jesus, Taki, some Tamaman, Donorom Katu, I don't want to put a door for you. Denying in Deca, but as when I think that was Do I go?
Atazwa ni mvura, atazwa ni mboma.
May God, Jehovah, oh my God, change them to become bread, tested, being swallowed and being
Shiokana, simba mama alidi zin, si akana si ne simba udar. Mukana ma kutora chua, si fosho maksa mafu, maudeni. Mwana rapan, matokundi kan, matona asegu, matona kuruka kutora chete mafu, chete. Akanja nyani. Jesus,
We are trying to support and promote our own local food security. So that when we are achieving, and this Mpura, Tigari pass titawe. Tugara basina MP, tugara zima kanzila, tugara basina sabu. Church, basarayo, ino shada ni community. Ino shada ni community. Vana family, family and brau, bama mpondi kwenye nama gross. Kubama mazongu kwa kubarasi kwebe. No! Baripa duze ni barasi, wanuchera mbrema barasi. Vula hili ufamilu. Mshawo kwa kati zgorani zingani? Zuri, zgorani zuri, zgorani zuri. Dropa sare mari zvinopo mapisho kwete kuti mapisho kwacho zvinotumbura zvimadumbuzene nekuti kutaura vachidya mari return it back to the community iro zvindiri pano ndakaurwa unofanira kuti ndiwane nguva ndikuda vanhu here shirikadzi izvo ndizvo zvinoreda kuti chenga pasabhuka ino kuyeba Pasina sabu wachengera nyama kana chanoweza kuti pera kumedzina wagrosa mutura zvinhu zvangu zvehundred fukotoras woenda kumbono garo zvakanyara kuti zii ndonhaka yevana vari mumusha imimwo vana kana muchinge magamishiro imunobva mamutongo yeva sunge ndakaya kumusha kwenyu kwamutongo ichimwana mudiki ongori grade one ongori makuruma ongori foi papa wake uyu ndoyanditakura pandairwa nechirwere chinonzi fishura pamutogo ndovaindibereka osaka makanzwa ndakati ndemera ivhe ndemera ndatadza chiimurege rakadaro akatoitabusa akatoripa mhosva dzake kare vakomwanawo ndovaindibereka kumusana isu we value the value of the valuable atingovalu yamboko kungoti apa uri unongori unongori dumba chese ndokuvaluwa kuti handisiya we don't care about you chenjerachee vana vamerei varo tionowo kuti tine mubanhu mawanda ukachenjera wakagara hapana cha hatingakuoni chenjera uchimiramira kuti mhaipuromu brosi hapana anoramuzamuchera mvura ukatambiya kuti asungarambidzwe munhu ikada kuzwa kuti pasta wenyu mbona akararira basi iwo uchinyatsoona kuti izvi chininji chinotambiswa ndiona kuti mhanya chini chitore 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 iwo mapasta enyu anoenda kuchechi kumatova anosvika kwatosona kuna kusvika wiki rekutanga muverenge rechipiri wosonesa gemedzi rauro pasta wotosvika wotomhanya chinhu chechi ino ndeyamari yaisiye vanhu venyu this is not a mabhiza dinas haisiwana kwamabhiza ini ndeyavanhu funga kuti ari mhava mutongo pandakasvika pagomo ndakasoori timu dazari kuti zhini kureva kuti joani wamisa mureza wajoani pakomupa vakata vanhu vandakataura kuti 24 ndaona vava vakwa kirinibasa ndaona yakutambudza nyeva vakataura ivo vachera bhoro rakuda mvura inoti gomesha wota kuti senjoni ndaibvapa ndikatinyararai zvandaitenda ndakuomesa bhoro ratore mvura vanovhara kirinivo ndoko vataka kuivhara ndobva kuti senjoni dzokerai ndikati mvura buda mvura inobva yabuda nanhasi mvura chinie hakuna munhupawa kana zvinhu zvakuda kushanda zvine uroyo zvinoshanda usiku zveni zvazvina uroyo zvinoshanda masikati takotaura kuti chibhoro ibhongo dzima mvura dzachose vakapira vega pagomo hose vasenjoni hapana nokudzingai gomo derei ndikaudza ndakuvaka muzinda pano unozibetmas sibera kutoona kutimidzira kumba kwenyu wezvekuti nyaya yakune zvitoma zviri kupenga kuridzamberi atomabasichema aonabasitomasichema ndozvinhu zvinosora zvikurove kumba kwenyu kusora mutakura nemabhara muchienda kwakongeti zvinoda soa aanaa zvinoda yes ukangoona shondo mangwa yechechi wapedza nyaya
aswa kuro church magemens weta umuchi wenyika weta kuna munhu church chinyembezo kuone security yo kuone man yeba kwa kufokeka mari usejo kuzwaka wanda zvakafanira kuti hini ndiri tsotsi emwari kani pamwari ama girlfriend vasikana vanhu tavanhu tinovapedza ndikana mugomo ndona tsanya mahara kuzi mwari atoziya chiri kumba pane zvandorota ndazowana atswa ndikona musikita mari banasi toro ndauda kuti omari pano pakaipa plus andite mitero yogomera yokuda kuchizira vanhu nechi ndokutaura kuti mwari vanhu veivaungana kuzi ina mwari ndiri murazi anondinzwa vhosi rangu anondinzwa akatotitaura dzidzi ndikuona zvaneta zvasvika pakaipa unongoimba chete vhesi rimwe chete iro ndikarimba handidi kurimba ndichifunga munhu akaipa musoro mangu bcause its a very dangerous case andini plus handingoona chirwimba rumoreri ndotoziva kuti itrap plus zvimwe zvese zvaaisi problem problem chaichaio even ndakatomboda rume magavara pe kuti vafanira kuonai kuti wakaita mende makana pane munhu avada hauna kubva chira torai mukatotya zvinyu kuti mati muvara kunyepa handirwadziwe nekunyekerwa mukadzi kutorwa mukadzi ndorwadziwa nazvoini handirwadziwe nekutorwa mukadzi ino ndinorwadziwa nekutorerwa chinotaura chiri pandiri bcause ichocho hachina atesva ichocho hachina ambwe waibata bata munhu wako kuti waibata ndidakapoka hauziye kana ndapoka ipano garai pasi ndiko zvandikutaura zvinobatsira imi kana ndapedza ndinotaura vafundisi kuchenera sekitari ndakudzorera kubasa kwamuri as our global convener kuti tinotenda kuna wamwari inginiwo zvinotaura pasikesipa plus pana panditaure zvangu zvenyaya dzangu ndotaura zvekutaurwa naari kuti nditaure kuvanhu vake vakaunganidza pane zvatataura zvisina basa vana kana pasina zvisina basa zvatataura siya zvakada tora zvine basa saka hazvina basa kutirana pashanda isati sina basa nemutoshanda zvai rinofanira kupenda ivhere mubacha mungazi mabikwa nenyama unofanira kutora koto yachaibikirwa nyama usaipotedzere pazosaraza unongoenda naye kumasore usiudzoka naye mama kusenedzo wako yeuti manda hauna kuedzwa chipira hauna kuedzwa china hauna kuedzwa chitata hauna kuedzwa ungoedzwa chishandeni ndisatani anoziva kuti akakudyisa nyama chishanu akakurarisa kumba nemusoshanu 3 months down the line ane achikurayira mwana kana kuurayiwa kana kukonzeraizi tsanakuro dzedu ndedzemusoshanu usiku patinoita uzodo redu ndopatinopangana ndopanotaura hope uroti musoshanu anopedza 3 hours aitaura hope fred aitaurimenoti sunday yekunamatamani aisiritaura hope tofanira kutaura kwasati badhiriti shoma dzakapambwa nemusofrid unyembere mupasa kunyeva mapastas edu musapote muchitaurira vanhu zvepfungwa dzii chechi inovakwanichi nevane vanhu ndakambozwa vamwanhu ndasvika panemwe chechi kuzasa purezidendi wemasangano echipostori akatosvika kuvamubazi kwa ndatonzwa vanhu vaito chechi bishop aitotaura vanakaanzikira vanhu veisraeri kana kukuchiya vanhu veisraeri votionera chikona munhu muri vemhara munotonzi mhara vemarungu mosvika vanhu veisraeri uri mutsvuku ivoo kana uri mutsvuku musunga mana uyu mungungu wokutanda watakatendoza kuukuwa kwarisapo
As misery, who misery? Who move there? I'm very sorry. Mugadezwa kumusangana sector general. Ibaimeenda kumusangana. Muno mira sepiani. Dika ma report yese nda hapo na sector general. Ma report yese muka gara meeting di sipo, pastor sipo, kana sina kusa apology. Anfano tumira the immediate secretary. Aka tumira secretary kuke chupi, kwa kuisa secretary alakuya kumusangano. Panjumbi yake iye weta miori. Kana hata asura sopa jika nchidiki. Enda kumpa kwa mpia yako, enda lugara na maiki wako, enda lugara na wana wako. Uo leo ki St. John, ino fara. Ino fara St. John. St. John, yes, I'm going to Nigeria kwa Abuja. Katona kwa 132 people kwa kwa online. We are now in Accra, we are in Ghana. We are now in Canada, we are now in America. Utara sa ako jiba para pa dende bura pa pa seri pa si pa pa utara sa ante hongo. Pano na rusa po ka pindu ka pana po sa po to siya kusha. So mo utonga yo chiu disa tu na tonge pa nipa wanga na mumbu disa ka mda biyama. Ongo sa nana. Ozo ti muno mene machi fa brema. Eh? Eh? Chini chwa mi tukushi manya sa kanna ka ongo. Dus mijn branden. Hey, daar gaat het niet over. Daar zie je weer wat je moet maken. Iwewe, wat een pinto kawawe sondo. Daar gaan we nog zo tegen. Wakapfura, usana watakaita, kuna zwan?
But Missangane to Torara Pano. The Lord Power got a moment bigger than Natu. The Lord Zan and Abbey. The Lord Zan Amos Rumusha. The Lord Visi Sama Chirkas Nere. St. John. You know, for a mere new community. The good ear of St. John, Yaka from community. I know from Yane. Saka. Izozi, what are the police? Tang Tanga, director for Mtuma St. John, you be heading that mission. Did you go to Mesunodian? March, April, to run over Takara, Takusia, Sua. In May, April, Mugara, between April 115 May. Kuru, what later our own gala will choose a place, get to Toran Masabugel. Then, friends are coming to a band. Two never know who comes, the 20 chickens who comes, the Tibet's run. Please wish and do one, and it was a good time to found Jigat. Mugazanga, Mugateka, and one church. You know, I'm going to go to the house. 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 But is not an author and I am being. Was an Arkuna, another staff, Akuna move me in the air and Aburim. But which way you would dig out, dig out, and now people. But he couldn't mention it, so was with a different. So dig a flat, dig a wood of China, and snap, dig a little day. A button from. So we have to sit down. So my delegation in the MP, myself, Gemisha, and Ator Nati, Nyari, Kawar, Mandip, Muru. Mbon, number two, Michelle, 5 out of 6. Neno Mundi Koka, this was Shimosa, to get a pastor better. To not Maraga, who she get a moon, St. John, as you. Maria, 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 Ma
Chaita mina matom tatu zwara nasrum swa 11 tikumbire mwana njika ine yakaoma chokufambisa chokutengesa kupfeka chokutengesa kudya nokuti Jesu vagadzira gumi nevairi vadzidzi vavo vakagadzira Judas Iscariot avakatuya the treasury of the ministry. Judas kare pakatekesa Kristu Jesu achizonosungira munda uya wakanga waoma michepo. Zvinonzi vakomana vagara pasi vakarova hakata vachitsvaga the head of the positional treasury. Ndo pavakatora mukomana anonzi Matthias, kwete Matthew, Matthias. Vatora Matthias, ndiye akazotora nzvimbo yaJudas Iscariot akaendera mberi nokunyora mabhuku. Nokunyora nhorondo dzemari dzaibviswa nevanhu dzezvipo kuti basa ramwari riendere mberi rinoda mari. Saka nhasi ndichakumbira mari semari, kwete kukumbira machindura kumbira chokufambisa. Zvakafanira kuti iko zvino ipo pano tine mota chaidzo tikuita dzinonzi ngoro dzemoto, motokari dzave dzinguvanasiyana rodzi kuita zvimwe zvikochari. Kana vanhu vaakuisa minamato isirai mota ngoro dzemoto moisa zvikochari misa mdugumisa mbaspoli kutuwa nbese wa wano tasha mjini izu zwa chenda upu kwa wangapu. Saka pano chesa mnamato mtatu mnamato utanga nchao piwa na aposo upindai aposo upindai praise God. Hallelujah. My financial partners all over the world, wherever you are, we are now praying for our global church, our global assemblies, provinces, constituencies, and nations. I pray that God will give you prayer ya chapiwa na Apostle Friday. Baba Apostle, tukumbira prayer. Apostle Friday, kana mchiripo baba, tipe mnamati. Kwenye mnapama hiku. Amen. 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 Amen.
A total destroyment of the yoke of bondage and all destroyment of all chains that are so tied on us. We can't do anything. We are so tied. Takasungwa. We want God to help us to break the yoke of these bondages. We are so bonded in such a covering life in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Praise God. Thank you, Jesus. You are happy.
Amen. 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 Amen.